Vakomana ve2030 vaya vochinzi muri kupi? Ndimi munozviti aiwa ndo vakomana vane mamillions nemathousands, ende vakomana ndo vari kuzviratidza kuti aiwa panguva inoi ndo vanozviidza kunge zvibaba, matidhapreneur kana vakomana vanozikamwa nemutauro wemazuva ano ndivanenge vakazara bhegi. Sanambira mashoko atinoti vakomana havachalejiwa nevakomana aiwa opposition vachiita zvinhu zvidiki diki but zviri very effective kumugari wenyika yezimbabwe. Bva subscribe like on the bell osati usiziva anoposta mapictures amuri kuona awa udanyora chiti I'm glad that I've managed to fulfill some of the commitments I made to my community in 2023, specifically supporting the education of our children. Today I returned to my former primary school, Mahleve Zulu, to hand over a donation of exercise books and other essential materials. What a heartwarming experience to reconnect with the place where my educational journey began. Donating to my former school is not just a duty, but a true honor. Giving back to the community that nurtured me is a way of expressing my gratitude and investing in the future of the next generation. Hoping to inspire the next generation to make our Shabalala community a better place. Anoposta mapicha se amuri kuona awa aiwa mapicha anoratidza kuti aiwa ndo yanyasokuonekwa kunzi mukomana uyu aiwa ari humble, anyasokuratidza love to the community. Nokuti vakomana aiwa vanenge vachingodisha out aiwa dzingava dziri motokari kana kunobhildira vanhu nekunovapa land panapa, but tinoona kuti aiwa the educational sector aiwa it is grappling and dropping down. Percentage aiwa yevakomana kunyange maresources aiwa ekuti vana vaende kuchikoro anyasokuonekwa kunzi aiwa ari skasi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa chatendewa nevanhu pasocial media. Penya comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe like, turn on the bell icon.